yangu. Vai. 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 Tunowatikwa nukumusha. Apenda mambo taura mama kwanza jamani yangu. Vai ndozvawafungere vaiwe. Vai kani. Amai. Ichi chinegesa ichi changa chimwechi. Mukubvunzani. Inini? Ndiwe shamwari yake hauna ere munhu wawe. Handizvizivi. Hamusirimi? Ndozvudzani ndini ndozvudzani. Vai kani kuti amwe mushonga unoro achadzozvitambire here vedu wezvi kuti aita chirwere wani ndiri kungorarama ndatone makore ndichinwa mushonga ini ndiri pamushonga saka chamutasa kungozvitambira chiko vaiwe vanhu vakawanda vari kurarama vari pamushonga asi havasi kuzviuraya nhaye vedu endoita sei kuira mai vandiramwa ine. Now you in a mo. Upon a joga, now you in a mo. Now you in a